zvimwe ndezvimwe kuwanikwa kwakanaka zvisingaiti kuwanikwa une murume wako uchiita zvaunoita. But on the other side futi kana uri independent unoita kamwe kafeeling noza especially uchidya kana musoro unenge wakakura udaisi wekuti hazvimbonzi musoro wababa uri musoro wako unoona kuti uri chibaba chacho. Hakuna zvimwe zvandikambosangana zvanje chidya ndechababa chidya ndechababa njena zingadi chichi ndichipwanya chidya zvisina kana limit. Tiri kunyemberana komana ndikufira kuge chibaba izvozvo chibaba chenyuchi nyama yakati tambulede manje dzimwe dzimba so baba vanenge vane nyama yakati tambule amai vanenge vaneirisede vana vanenge vane motoka dzimode ugoshati zvinombofamba sei. Dzimwe nguva independence yakangonaka at the same time wo ukazowanawo murume ari naniwo unogona kuwana rusununguko rwakafanana nairworwo. Asi ukasanganawo nemushurugu independence unotoidzurawo uva next door uchimwa zviminerawo tore uyai negirazi rababa imi nai